matsima anobuda mvura. Tinoda kuisa maoko edu pamwe chete tichigamuchira muranda waMwari Evangelist Muparinga. Come on, let's worship. Let's welcome him. Come on, Doma, come chill right tonight. Come on, Mary. Put your hand together if you are God. The servant of God in Jesus' mighty name. Hallelujah. Tinotenga Mwari zvikuru. Regai ndipe rukudzo nekuremekedza kuna prophetess. Ndoda kuti tikwazise prophetess. Ndofunga tambowakwazisa prophetess na Pastor Freddy. Mstara mambo Jesu. Amen. Regai ndiremekedza varanda vaMwari vari pano, Apostle Bura. Ndiremekedza varanda vaMwari vari pano. My Apostle Chikowa. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Vese vanhu vaMwari vari pano, ana baba nana mai. May the good Lord bless you. Genesis 26 verse 18. And Isaac dug again the wells of water which they dug in the days of Abraham his father, for the Philistines stopped them up after the death of Abraham. He called them by the names which his father had called them. This is our theme scripture. I need also to read the book of First Chronicles chapter 11 verse 16. David was then in the stronghold, and the garrison of the Philistines was then in Bethlehem. And David said with longing, "Oh, that someone would give me a drink of water from the well of Bethlehem, which is by the gate." So the three men broke through the camp of the Philistines, drew water from that well of Bethlehem, and brought it to David. Father, we thank you for such a time and an opportunity to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Chakavadzika pamusoro pemastime. Yaita sekunge inauye mvura bedzi, but ine a spiritual meaning muupenyu wedu nasi. VaFilistia vari kufighta against matsime anga akacherwa kare naAbrahama. Nekuda kwekuziva kuti number 1, Abrahamu waiva shamwari yaMwari, was a prophet of God. So matsime aAbrahamu ane a prophetic significance. Chirikuita kuti varegere uya akangochera vauye kuzongoma bata iwaya. Vanoziva kuti Abrahamu waiudzwa naMwari kuti chera apa, enda apa, ita apa. So mwana ndokubva aziva kuti kana ndikanzi ndangwara ndikanzi ndine zvandinogona, I need to redig the wells. Ndinogona kusurveya ndikatsvaga kunenge kuri nane, but I want the wells of my father. Kureva kuti mwana akava nekuremekedza uye nekuziva kuti baba vangu vairatidzwa naMwari, avaingochera, avaingotsvaga bedzi, but Mwari waivaudza kuti apa ndo pane mvura yako apa. So vaFilistia pavari kufighta against matsime, vane chinhu chandoda ndikuonesa panapa. VaFilistia pandaenda kuna David, zvanzi vakarega David achitonga ari kumwe kwese kuJerusarema, bandokubva vandogara pane rimwe tsime repaBhethlehema. Zvoreva kuti vaisarudza matsime kuataka. Vanga vasingangotsvaga chero tsime nje, but kune matsime avaiziva kuti tikandogara apa muregei anwe kumwe kwese, but pane tsime ratisingade kuti anwe. But ndinofara kuti nawo haina kupera nekuti vaingodziviswa, inopera nekuti vakachera mvura ikabatika vakanwa mvura. Zvoreva kuti yanhasi inofanirwa kupera nekubatika kwayo uye nekunwa kwako mvura patsime racho. Nokuti tikangochera tikawana mvura, kwaane imwe level yedhimoni yevaFilistia vanondogara futi patsime pacho, havachafushira tsime, but vakuda kuataka wese ari kuda kunwa tsime. Ndamira semuranda waJehovha, ndiri kuti vaFilistia vese vakagara patsime rako vachadzingwa nenyasha dzaMwari. VaFilistia vasingade kuti unwe, ndaona watuma varume 3 vakadzoka nemvura yetsime reBhethlehema. Nyota ina David iri so strange, because kana munhu aine nyota anongoda mvura, but yake zvanzi ndine type yemvura
mvura manje. Ndane type yetsime manje. Amadzangu rega ndikudzei chini ichi. Mwari vanoti if you are obedient kana uri anoteerera zvako and if you are willing you will eat the good of the land. Kurati Mwari wedu akabva palevel yekungodya but akuda kuti padyiwe chiri good paland. Kureva kuti pane zvimwe zvakanaka kupinda zvimwe zvatinofanirwa kuti Mwari izvi ndo zvandinoshuvira manje. Ndanwa mvura mumatsime akawanda but ndaakunzwa nyota yespecial water. Newe nguva Jesu ari pamuchinjikwa akakumbira mvura. I dying man ari kukumbira mvura. It's a mystery. Mvura anoidi is about to die. Haana imwe request Jesu but ari kuti ndipaiwo mvura. Bible rinoti ndokubva vamunyima ndokubva vamupa vinegar. But pavakambaya parutivi zvanzi wakabuda mvura. Kureva kuti pavari kumupa vinegar anochinja zvinovava yobva yava zvinhu zvaari kuda. Handiziva akaisa vinegar mutsime rako but ndinoprofita uchanwa inotapira nokuti vakambosvika pamara vakaona pane mvura inovava. Kureva kuti kwane mamwe madhimoni anoti tsime wachera emeriti waanayo but ndaakukanda kuvava. Ndinomira semuprofita waJehovha kana iri mvura yepamara inofanirwa kusvika painotapira. Kana iri meriti yako mwanasikana inofanirwa kusvika painotapira. Kana iri bhizinesi rako inofanirwa kusvika painotapira. So mukomana uyu ari kuita redig the wells of his father but vaFiristia vari kuramba vachiuya after him. Vari kuramba vachingouya vachifushira matsime anga ari ababa vake akacherwa nababa vake Abrahama. Ndoda ndimbodzokera kuna Abrahama mushana. Abraham is a prophet, he is a man of God. So mwana une kumwe kunzwisisa kuti tine zvimwe zvatinoda kuita muupenyu but tinofanira kuti takatsika pa the foundation of the fathers. I believe in the ministry in honor and respect for elders in the kingdom of God. Hama dzangu tikamira pedu tega nekuti tani zvatakugona tani magifts atanaho tinogona kupotsa matsime chaiwo chaiwo nokuti kune rimwe tsime rinofanirwa kungovhurwa nedenga kwete nevanhu. Handiri kuona mukadzi anonzi Hagahi zvanzi achema nenyota ari murenje. Ishmaeri mwana wake achichema nenyota ari pasaidha. Bhaibheri rangu rinondiudza kuti vachema nenyota murenje. Mwari vakavhura meso aHaga. Haana kuratidza chimwe chinhu. Tina Mwari unoita matsime murenje. Tina Mwari une matsime emvura murenje. Mwari vakavhura meso aHaga. Bhaibheri rinoti wakaona tsime remvura. It's a supernatural way. Nekuda kwekuti Mwari havana kuchera tsime but Mwari vakavhura meso aHaga akaona tsime. Zvoreva kuti aichema ari patsime nekuda kwekuti haana meso anoona zvimwe zvinhu zviri kuitwa naMwari. There are people who are close to solution but they cannot see it, they cannot perceive. There are people who are close to prophetess but they don't see the blessing inside. They are busy crying but beside pako ndo pana imwe mvura. Zvoreva kuti amai apa vakavhurwa meso. Vamwe vakavaratidza kuti pawakutochema uri pa right place. There are people who are crying at the right place. Nokuda kwekuti meso anofanirwa kuona haasi kuona. So vanga vabva kumba kwaAbhurahamu hongu vadzingwa. Bible not Abraham akavapa bhodhoro remvura. Why? Because patsime panoda chekucheresa. So chavari kucheresa mutsime ravhurwa naMwari ibhodhoro rekwaAbhurahama. Which means Mwari wedu haasi Mwari wenyunganiso ndewe order. Nyange wabva kwaAbhurahamu afanirwa kumuvenga because ucharamba uchishanda futi nezvekwaAbhurahama. Wakabva kumba kwaAbhurahamu but don't speak negative nekwawakabva. We have seen people who are not mature. They speak negative against vamwe vanhu vaMwari. But I've come to warn you and to tell you this. Pane mamwe mabhodhoro asingaraswe. Kana baba Abraham vakakupa bhodhoro kumba mvura ikapera, Mwari havakupe bhodhoro vanokupa futi tsime. Pakuda munhu anoziva kuti tine kumba kwatakabva tina baba vedu vanonzi Abrahama. So meso ake akavhurwa akaona paine tsime remvura. Hondo yese yevaFiristia yekufishira matsime iyi type yetsime harifushirike. Because rinotoda vane meso emweya kuriona. So vaFiristia vanopareta munyama aya ndo matype emamwe matsime manje. Ndinoprofita a supernatural well. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevaroyi vako. Ndinoprofita tsime risingaonekwe nevavengi vako. Mwari ngaakupe opportunity, ngaakupe mukana wekuti vakakumaka vanoshaya kuti uri kubudirira sei. Ngavaite mubvunzo wekuti wasimuka sei nokuti havasi kuruona tsime racho but unongoramba uchiziva kuti pandakaenda pachikomo Mwari vakavhura a supernatural well. A supernatural
church, but ndakuda tsime risina kucherwa nemaoko emunhu, ndakuda tsime risina kurongwa nevanhu, but rinongovhurwa nevatumwa vedenga. Church ndinzwe. David unaita nyota is strange. Sasa moyo wangu unoshuira kunwa mvura, but kwete SS. There must come a level and a time in life yakuta uchada upenyu wese. Zviri ordinary shikapa unoboikana nekuneta nazvo. Kudaiwa mvura ndiri kunwa but not this kind of water. Ekupfeka ndiri kupfeka but not this kind of dressing. Kudriver na driver but not this kind of car. Hongu pamba ndinayo but kwete this kind of house. Shikapa unoti zvakanaka ndezvangu. Mwari anoti you eat the good of the land. Sava Filistia vakasiya mamwe matsime esai ndokubva vanogara patsime reku Bethlehem is the house of bread. Kureva kuti ndokuri kuberekerwa Jesu. Zvada kuti David une chaanoziva kuti ticharegerwa tichita zvimwe zvese but zvaJesu havadi nazvo. Bandauya kuzoparidza musharuka wakaenda paCalvary kuti ndo yataunganira pano ndiJesu unoita zvinoshamisa, ndiJesu une rimwe tsime rekuti kana achitaura nemukadzi weSamaria anoti iwe ndipe mvura kana waramba manje ndichatanga kuadvertise yangu zvino yekuti iyoyo kana yamauri haunzwi nyota zvakare. Kureva kuti Jesu itsime rinotofamba kudai so zvekuti paakandogara patsime anga matsime maviri but mukadzi nokuti haana meso emweya akaramba achida mvura yekwaJakobo. Jesu ndokubva muti tine imwe mvura pano yokuti kana wanwa mairi inzwa tsime rakacherwa naJakobo chero munhu asvika ipapo anosvika achinwa, but Jesu ari kuti randichakupa richararama mauri manje riri so controlled with you, riri so personal nderako, iroro harisi kuzopera mvura. Mwari ngaakupe blessing isinei nekuti vanhu vanoti kudii iwe you are the master of the blessing. Ngaakupe ropafadzo, ngaakupe rimwe tsime riri within you, nokuti ukaita yekuchererwa nevanhu mukasawirirana vanouya vachimafushira, ukaita zvekurongerwa nevamwe vanhu vanotuma vanhu nereseri vasiri kufara newe. Bandinoprofita tsime rinorarama mauri, a living watch chitubu chemvura mhenyu. Zvanzi iri tsime nderaJakobo, zuva rikabuda kana zvichapera watertable inodzika. Ndinoda kuparidza nyasha dzisingapere, ndoda kutaridza imwe level yeblessing yekuti kana kunze kukanzi kwanetsa kwazodii but rako tsime rinoramba richibuda mvura mhenyu. So these people, they are after the wells of Abraham. After the wells of Abraham. Kureva kuti madhimoni ane kanhororondo, ane zvaanoziva pamusoro paAbrahama, kuti vakomana mukaona vaakutanga yekwababa vavo Abrahama pane nyaya. Why? Nokuti Abrahama ane nyasha dzaainadzo. Kana tsime mvura yatongobatwa chete hatina zvatinogona kuita. Sabhabhora vanoti pekutanga vakaya vakamudzivisa, iye ndokubva amuvha akabva ipapo, vakaenda pamwe vakamudzivisa akamubva kubva ipapo, ndokubva anovhura rimwe tsime zvanzi havana kumudzivisa. Ndauya kuzoprofita chimwe chinhu muupenyu hwako, zvawakadziviswa hazvina nyaya, but nyaya hombe ndeyekuti uchanwa zvakadaro. Pavakadzivisa vakatokwana, havarambe vari vadzivise. On the third level, on the third well, zvanzi mvura yakabuda and havana zvavakamuita, akaramba akuita flourish. Kureva kuti angari in the same region, in the same place. Hama kubudirira kunonakidza mu area yaunonza una kwaunoenda, kubudirira kunonakidza mu area yaunonza kuna kwaunosvika, kurorwa kunotapira ukarorwa maraini maunonza uroreke, zvinofamba mu area iyoyo yaukadza zviite. Dambudziko nderekuti tsime rikafushirwa unobva watoresigna kuti saka zvaramba pana kwandinoenda. Move to another one. Vakauya page 2 vakafushira isari nyaya isati yapera. There is a third level of blessing yekuti kana wazovhura iroro manje uchapupura kuti Mwari vazondipa mukana. VaFilistia havana kuurawa asi kuti Mwari vakatendera kuti uite flourish in their midst. Bhabho rangu rinoti anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. In the midst of your enemies, God will make you prosper. In the midst of trouble, you get a double blessing. Vakamuva vakamusiya, he began to flourish. David. So David, anoti ndiri kunzwa nyota, but type yenyota yandinayo ine a special drink andidi mvura yesese. Unazati munhu uri wired for the best. Chinoita kuti uite settle for less pressure. Statement yekuti so long life isiri your statement yako. Wakuda the God kind of life.
iye kuti chikuru kufema ite takuda kafemero kenyasha settle for the less kwete iri kuprofita the best itanyote zvakanaka vatichionaka vafilistia zvavakagara ipapo sei vakatadza kudzivisa varume vatatu vakatumwa. I'll break down this revelation. Varume 3 vakatumwa vakabudira vakadzoka nemvura. Why? Because ukaenda kubhuku raSamuel, 1 Samuel chapter 17, David paari kurwa naGoliath, Goliath ane vhau yaakaita, akati mukatikunda kana matikunda mauraya inini vaFilistia vese they'll be your servants, not your enemies. That was an agreement yakaitwa between David and Goliath. So battle ya David and Goliath inodetermine a future. Basa rakabatwa pamuchinjiko karinzwisisa richakudza kuti inonwika. Why? Because vaFilistia pavakanogara patsime havasipo as soldiers against you, they are against your understanding concerning the covenant. Because ukaziva kuti takanzi we are saved but not soldiers, not we are muri 3 because you know good, it's not by mighty or by power but by the Spirit of the Lord. The 3 men pavakaenda chakavapa success vakaziva kuti tatumwa nani, nokuti kanari David atituma tikadzokera hondo yaakarwa kudhara inotiudza kuti Goliath wakatosaina kuti anenge andiuraya vaFilistia vese they'll be your servants. Saka vaFilistia vakagara patsime, they are not soldiers but servants. Ndauya kuzofumura demoni iroro. That demon is not your master. That demon is not your master. Atori muranda wako ari pasi petsoka dzako. Why are you able to threaten your knowledge? Wakamboenda kumusha kana kuti dzimba shiri mumunda kana dzimwe muka. Vana vaswere kumunda nokuti munhu anofunga kudarika muka. Chavanoita vanogadzira chinonzi scarecrow chimunhu chewaya kana chakapfekedzwa hovhoro so. Chinenge chakangomira chakanongedzera so. Ichocho hachidzinge zvinhu but zvinhu zvinodzingika. That is the battle of the mind. Kureva kuti wakaipa anomisa madhimoni ake mascarecrow. Achiita urorwe but urorwa dhimoni ririko. Chata dhimoni ririko. Choratsime ubate mvura vaFilistia varipo. Why? Because you now know the mystery. Kuti basa rakabatwa pamuchinjikwa rakakupa victory already. It's the power of the mind. Akakuti vari paBhethlehema papatsime vari kukurwisa ndiani? It's true and camouflage. It's true my soldier, but there is a covenant. It's true Satanani zvakaronga, but the truth of all there is a covenant that was done already at Calvary. Kuti mwechina iriko ndinobudirira zvakadaro. Baba roti varume vakaenda, the 3 of them, and they broke through the Philistine garrison. And I didn't say how they broke through, but shokoroti vakabudira vakatochera mvura, vakatochera mvura. Kuti mvura yako inotochereka varipo vakatorinda inochereka, vakakumaka vakadzokora panororeka munhu. Vanakuona uchichera marriage, uchichera muchato, uchichera utano hwako, madhimoni aripo but ngavaone mvura ichichereka. Vakadzoka neresult. Zanzi vakadzoka nemvura. David abata mvura, abata mukombe wemvura. Baba rinoti haana kunwa. That's another mystery and I will explain. Kana David ati ndine nyota otuma vanhu kumvura, vanhu votoita sacrifice pamasoja odzoka nemvura obva adurura pasi. Anofunga zvinogona kurwadza vasina understanding. Why ari kuisa mvura pasi? Iye anga achiti ndine nyota. Ukazviona naiye Jesu ari patsime nemukadzi uyu, Jesu akanyimwa mvura. Handina kunzwa kuti akazocherega mvura kana kuti akazotsvaga futi mvura. Why? Nekuti already there is a mystery. Pano David paari kupiwa mvura achidurura pasi, ati this water represents blood. Mvura yacherwa kuBhethlehema. kuBhethlehema ndo kunobva Jesu ane ropa rinotaura life. Saka uyu paari kupiwa mvura yabva kuBhethlehema ari kupinda in the prophetic realm. Ona kuti nauyi ndeye ropa raJesu. Ropa richireva victory. Vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. So David paari kuona mvura ari kuona blood. Ko chinomupa kudurura pasi chii? Nokuti Jesu paari kuuya anonzi son of David. So David paari kuona mvura yauya achiti inoreva ropa, obva aziva kuti ropa ndere mwana wangu achauya anonzi son of David Jesu. Saka Jesu kana uya ropa rake richadii? Achabayiwa parutivi richaerera kuenda pasi. Nokuti pasi pano representa, earth represent men. Kureva kuti changa chiri thirst is the soul of man dying to have relationship with God. So David ari kuprofita ukama hwemunhu naMwari. Saka wakaipa ari kuti
chatamaka relationship. Nokuti relationship ndo root every blessing. Nokuti kana wamu kama une zvinhu zvausingakumbire zvaunoitirwa nokuti uriwepo. Mwari ngakupe wanano yako nokuti uri mwana wake. Kana wawe kama kune zvinoerera nokuti uriwepo. So David wakapiwa mvura akati iri ropa. Kuroja achaona mvura ari kuona ropa. Ndobva atanga kuridurura pasi. Nyota yake ndobva yapera. Hama dzangu kune vakagadha ropa uchifunza kuti vakagadha mvura. Why? Because ropa rinotaura family relationship, rinotaura futi victory nokuti vakakunda neropa. Kuti victory yako yakagaidwa patsime. Iwe uri kungoti vakangogara pamatsime pamwe china inoita sekunge inonyumwa so. And I'll show you. Unoona here kuti pamazuva ekuti vanhu vari kufanirwa kubuda muExodus pakaiswa decree yekuti vanakomana ngavaurawe. Waitoziva kuti pakaberekwa kamukomana vanhu vanobuda. Saka ndinofara kuti kuna vamwe type yaamai vakabereka mukomana. Iko kuti nzi vakomana ngavafe. Vakaziva kuti changu chakuzorarama, chako ngachirarame. Mumazuva inonzi vanhu havaroorwe, mazuva anonzi kuchata hakuchaita. Ndinoprofita zvako zvine difference. Mwari ngaakuitire nyasha, Mwari ngaakuitire favor. Mozisi ngaaberekwe, ngaaberekwe. Ndinofara kuti Mozisi aberekwa. Wakamuendesa kumvura, tutaranya yemvura panapa. Wakamutakura wakamuendesa kumvura. Ari kumvura mwamusi mwanasikana wa Farao wakaenda futi kumvura. Paakaona Mozisi ndokubva anonga mwana. Oza pane dambudziko rokuti wakanongwa nezisirizvo, but une nyasha chaidzo. Wakaberekwa munyika isiriyo, but une nyasha chaidzo. Unogara mufamily isiriyo, but une nyasha chaidzo. Nyaya inondifungidza Samson. Samson wakaiswa mutemberi yechimwari chainzi Dagon, but ndokubva anamata kuna Mwari wekwaIsraeri. Mwari ndokubva vamupa simba iye ari mu wrong church. Uri mu wrong family, receive power and grace. Uri mu wrong environment, receive power and grace. When he cried out unto the Lord, he was given power. Moses wakaiswa kumvura. Mwanasikana wa Farao akauya kumvura. Mwari vane nyasha dzekuti unogona kuloketwa nezvakakumaka kuti zvikude. Nokuti kwaari kunzi vanakomana ngavafe ndokwaakandoswera. Can I break down a little bit of revelation? Unaziva kuti the name Moses rinongoreva kuti chandakatora kumvura, which means the era yamai vaMoses vakabereka mwana vakamunyima zita, nokuti kuti Moses rinongoreva kuti I've drawn it from water. That's why mystery yaMoses kusapinda Kenani ine chekuita nemvura panzvimbo inonzi Meriba. Nokuti paakarova dombo Mwari vakati hauchapinda nokuti ndatitaura nedombo, which means nyaya yemvura yakaba destiny yaMoses. Nokuti mai vake pavakamubereka vakashayiwa faith vakamisa kumvura. Kumvura kuri kugara mweya isingade kuti vabudirire. Andizozwa kana ndiri kunzwika panapa. Moses chakaba destiny yakupinda Canaan is the mystery yepa Meriba. Paanganzi taura nedombo iye ndokubva arova. Mvura hongu yakabuda ikapa vanhu breakthrough, iye ikamsira ine breakdown. Why? Nekuda kwekuti mai pavakamubereka havana kuda kuchengeta mumba, vakaendesa kumvura. Kumvura kunogara timu yekwaFaro. Patsime ndaona pakagara mamwe madhimoni, pakagara imwe mweya. But ndafara kuti David une mystery yesungano yaakaita, zvekuti ane varume vatatu vaari kutuma kuti varume mvura yandakuda this time handidi zviri ordinary. Ndakotaura ndikati iwe you are wired for the best, don't settle for something that is less. I'll give you this example, it's more like a joke. Ndakambosvika pabhero, so pabhero vanhu kusarudza hembe. Kuna amai vakatenga imwe sheti, so vada kuti fambei kuenda, ndokubva vadzoka vakati mukuwasha aiwa haina bhatani. Hembe yakambopfekwa, you expect anything pachinhu chakamboshanda. But chakaita kuti vati mukuwasha aiwa haina bhatani, kurati mavari vanoda zvakakwana. Vaendawo kune zvakashota, but mavari chamo chaino zvakakwana zvodiwa. Wechinesa kunyembera kuti so long life hazvina basa ndoupenyu hwacho. Taakushuwira mvura dzeBheterehema, taakushuwirawo zvakanaka, taakudawo zvine nyasha dzaMwari. Sati kana matsime avharwa totonochera pasite, Abrahamu iwanhu ane nyasha dzese. Let me show you the mystery yetsime. Mutsime uchaona kuti pane blessing yakavigwa, zvekuti kana Haga naIshmael vakasurvive nekuda kwekuti Mwari vakavhura tsime, kuti mutsime mune life, mune blessing to survive. Tikaenda kuna Rebecca akaroorwa
mrora yake yakaitwa patsime na Eliaza anakwenda ku location wakashikira kumatsime anocherwa mvura. Rebeka paakauya akachera mvura akapangamera mvura ndokubva ati Mwari achaita izvi ndiye achava mudzimai. Kutsime kunororwa munhu kuti tsime rinorepresenta marriage yako. Patsime pane imwe blessing. John 4:24 Jesu aine mukadzi patsime, mukadzi ane record in so bad in society, but asangana na Jesu she became an evangelist. Kuti patsime pane point yekusangana ne calling, she became an evangelist. Nokuti pane kutsime kwaendwa kuti tsime rako rinogona kutaura calling, tsime rako rinogona kutaura wanano, tsime rako rinogona kutaura favor. Saka wakaipa achida kugara kumatsime. Matsime akacherwa ari natural realm anoshanda ne water table. Sanga akudai supernatural well. Rekuti hakuna akarichera. Zanzi Mwari vakangomuvhura meso. Kuti kune ma opportunities ekuti enemy yako inofanirwa kushamisika. Zvikasashamisa hasi Mwari ngaishamisike kuti but ese takafushira but sei garden rako richingori green zvese takazvivhara but sei murume wako achiramba achikuda makuwa ese takaita. Rega nimupedzi nyasha mukadzi unonzi Rahabu aiva chifeve but kune zvakanaka zvaakaita. Wakachengetedza vanhu vaMwari vanga vatumwa mumba make. Mwari vamuwanira nyasha. Rahabu wakazororwa mujinyorodzi yaJesu. Vachakakonzera kurorwa kwake chiri pachena. Vamwe vanhu vese vakaparara paJeriko. Kurati pari kufa vanhu Mwari ari kuraya evidence. Nokuti Rahabu paanoda kurorwa pakasara vanhu 3 or 4 vanoenda nerweseri kuti tsano mamhanya ava tovaziva sisa. So Mwari ari kuti uchiroreka ndaakusilence every voice, every negative voice. Be silenced in the name of Jesus. Every negative voice, be silenced in the name of Jesus. Voice takaenda nerweseri so vanhu akutaura nyasha dzepaJeriko dzekuti wese anoziva rekodi yako ngaafe nerekodi iyoyo. Wese ane bad record muupenyu hwako ngaaparare nerekodi iyoyo. Mwari ari kuti behold I'll do a new thing. Mukomana anonzi Joseph, breakthrough yake yakatanga. Vakomana vamukanda mune dry well. Tsime ranga rakapwa but pakakandwa chekwaAbrahama, pakakandwa chimuzukuru chekwaAbrahama mutsime rakapwa. Akabuda mutsime riri dry akanobudirira ari kuEgypt. No matter vakukanda muenvironment iri dry, iwewe ndiwo uchava chitubu chemvura yeupenyu. He was in a dry well, but the end of his life he became a minister in Egypt. No matter kuti vabvisa mvura yese, but chinonzi tsime manje ndo chakacherwa. Mvura inouya mutsime. Meba unakundinzwa. Ati unoziva kuti chinonzi dhemu haisi mvura. Dhemu rinotovakwa. Mvura yozouya mudhemu. So chinonzi tsime chinogona kutovapo. Avoita minanawo yekudhena mvura. But nokuti uri chizukuru chekwaAbrahama manje, uri Jose iwewe, sekuru vako vane record yekuchera matsime. Saka iwe kana wapinda imomo uri kamwe katsime kaiswa imomo, une dzimwe nyasha dzinokusimudza uri imomo. Haana kufira imomo, haana kufira imomo. Utaurisa muprofita Jeremiah vakambomukanda mune rimwe tsime. Vanhu vakati Jeremiah ngaaburitswa, hausi kuzofira imomo nokuti mauri iwewe une chitubu chemvura yeupenyu. David unoshuwira mvura yakanaka. Toda kutangira padesign vane chishuwo chakanaka. Zvokuti vanhu vanofunga sei vanozoti kudii iyo ndeyawe. Toda kutaura pfungwa yaMwari. Iwewe ziva kuti mvura yandanwa haisi iyo chinobva kuita kuti vakurege uchinwa imwe yese vakagadha paBhethlehema. Kuti iyo vane chavanoziva kuti ukanwa yekuno wapinda. Ndoda kunamata neusungudza maoko ako. Ndoda kudeclare dzimwe nyasha dzinokubvisa pamvura dziri ordinary. Unwe mvura inonzi yeBhethlehemu. Uende kune tsime rinonzi nemuvengi apa panwike.
wakachera tsime wakavhura business but vakanogara paprofit, wakachera tsime wakapinda mumarriage but vakanogara pajoy yemarriage yacho, wakachera tsime rako wakapinda mubusiness hombe but hapana chihombe chiri kubatika, wakachera tsime passport ikatorwa iyi wakati hakuna nyika yaunosvika kuna kwaunoenda, vakanogara pamavhiza vakurega uchichera tsime rinonzi passport. vaFilistia vasikufushira mazuvano vakunogara vakarikomberedza, chese chakakomberedza vhiza papassport yako. I release you, I release you, I release you. Receive that visa. Ngaitindwe passport iyoyo, nyasha ngatikutere nezita la Jesu. Tsime rinonzi wanano vakacherwa vakanogara pajoy, vakanogara pa the fruit of the womb, vakati garai mumba but vana takabata. Ndiri kuprofita kuti tsime rinotaura ropa, ende ropa raJesu rinotipa kukunda. I prophesy victory. Mwana wako ngaabatike pachikomo chino chenyasha. Receive the blessing, the fruit of the womb, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive the fruit of the womb, receive the fruit of the womb, receive the fruit of the womb, receive the fruit of the womb. Nyasha, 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 ngatibatike, nyasha ngatinururwe, gamuchira, gamuchira, visa passport yako, matsuo ngazarurwe, nezita la Jesu, nezita la Jesu, nezita la Jesu. Just prepare, let me pray, let's pray. Father, in the mighty name of Jesus. Vana venyu vari pano Mwari, tanwa mvura dziri ordinary, taakuda a supernatural favor. Tafamba but taenda nyika dziri ordinary, tavaka zviri ordinary. VaFilistia vakandogara pamatsime makuru eupenyu hwedu. Baba, ndiri kuprofita masikati ano, mwana wenyu achidzika mugomo rino Mwari, nganzwa kuti vaFilistia vatama, nganzwa kuti vaFilistia vatama, ngavatame kubva pawanano yake, ngavatame kubva pabasa rake, ngavatame kubva pamuchato wake, ngavatame kubva pabasa rake, nezita la Jesu, nezita la Jesu, nezita la Jesu, nezita la Jesu. Ndiri kuona vaFilistia vakukwenyana kuti tine varume vatatu vatiri kuona vari kuuya. Baba, Mwanakomana naMweya Mutsvene, pari kuonekwa zvitatu zviri kusvika. VaFilistia vari kukwenyana. Takambodzivisa umwe kunwa mvura but not these three, but not these three. Ndevapi vatata? Nokuti wakatengwa neropa ra Kristu, nokuti wakatengwa neropa ra Kristu. Mweya Mutsvene ari muupenyu hwako, nyasha dzaBaba dziri pauri. Ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza, ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako, ndinoprofita utatu hwaMwari kukuperekedza kutsime rako, nezita la Jesu, nezita la Jesu, nezita la Jesu. Zandi 3 men broke, 3 men broke the Philistine garrison. Kune vakanga nogara ipapo vanoziva kuti ukanwa kwesauka hakuna nyaya. Ozaune zvaunoita zvaunoona zvandinodisa chaizvo ndosati zvaitika. Zvimwe zvese ndiri kuita but the best zvandinoshuvira chaizvo asati zvaita. Hongu mari ndiri kubata but mari chaiyo andinoda kubata haisi kubatika. Basa ndiri kuita but basa chairo randofanira kunge ndichiita harisati raakubatika. Ndauya nenyasha dzeelevation, ndauya negrace dzekuchinja type yemvura. VaFilistia vachida vasingade, kana mvura yabatika ngainwike. Taakuda kubva palevel yekuti yabatika, taakuda palevel yekuti taakuishandisa, nokuti kune mweya inokutendera kubata mari but yokushaisa musoro pamari yacho. Taakuda kuita zvine musoro, taakuda kuunza a change, a difference mumhuri, a difference in the society, a difference in the nation. Mwari ngaakuwanire nyasha, aya maoko ngaaropafadzwe, aya maoko ngaagamuchire nyasha, aya maoko ngabate zvinoendeka. Vana vako ngavabudirire, vana vako ngavabve kumadrugs, vana vako ngavabudirire. Nyasha dzaMwari ngadzikutungamirire. Zvanzi kwakaonekwa vatatu vakauya vakadzoka vane result. Kunamata kusina maresults kunoita kuti Satani auye pasaidi pako okuudza kuti dai wasiya hazisi kushanda. Tinoda kumuchallenge ane result, nokuti kana dombo rakapa vanhu mvura
Hakuna tough situation icharamba nemvura yako. Kana Mwari akasvika pakuti vanhu vanonwa nepadombo, kana vakafushira matsime, there is another level of grace. We can drink from the rock, and the rock I know is Jesus. We can come to the rock and we can drink out of the rock. Kuna kuti kune dzimwe nyasha mueconomy yakaoma, unongoti Jesu mvura yangu. Mumarriage yakaoma, unoti Jesu mufaro wangu. Mubusiness yakaoma, unoti Jesu profit yangu. Jesu profit yangu. Vari kuramba nematsime, taakunwa kubva padombo. Kana vakatozotipa iri vinegar, vakatibaya parutivi, hapabude vinegar parutivi, pachabuda zvavari kutinyima. Kuda kuti handicharely nezvavanondipa, but Mwari ane chitubu chaaisa mandiri. Handicharely nekuronga kwavo, but mandiri mvura irimo. Ivo vachindirongera vinegar, ndiri kunwa mvura yaShe. Unofanira kuti chiburuka mugomo. Pane news zinofanirwa kuya zvichida mufoni mako. Pane news dzaunofanirwa kusangana nadzo. Panonzi hapanwike nokuti pane vaFiristia. Ndaverenga record yevanhu vakachera ipapo. Izwa, challenge upenyu hwako kana zvichigonekwa muupenyu hwevamwe. Mango zvinofanira kudaro. I'll give you this example. Mwana wangu musikana paita O level, akamboya nehomework yemaths, akati daddy ndiwekereyo. Ndakamudza chokwadi chekuti maths dzinondinetsa, ndakuti dzinonetsa. Zvakamusunungura kusvika palevel yekuti akanodzidziswa nemumwe munhu, akabva azopasa maths. Chandakagona kutaura ndechekuti dzinondinetsa, kwete kuti dzinonetsa. Which means kana ndati dzinondinetsa, zvoreva kuti ini wacho ndine room to improve kuti ndidzigone. Iwe zviri kuitika nokuti pane kastatement kakuti zvakaoma. Statement iyo ndoda kuti mboisa paside. Ndikupe example iri pachena. Haugone kuti ndakaomerwa kana kuti pane kuti zvakaoma. Because hausambasada umirire vanhu va. Ukanzi zviri sei unofanira kuti zvakandoomera. Usati zvakaoma. Because ukati zvakaoma unorelaxa kuti ndezvemunhu wese. But ukaita research yekuti zvaoma pandiri pavamwe zvichiita, unoti Mwari rangu tsime ngaribudewo mvura. Kana vamwe vari kunwa, ranguwo tsime ngaribude mvura. Nemaomero azvo unotaura kuti enda kubhucha izvezvi. Ukangoona kuine mazondo, isaini yekuti mombe yacho yanga iriko. But kune vanhu vane game yekukusiyira tsoka. Hakuna mombe ine mazondo chete isina mutumbi weso. Kuna akatakura T-bone, akakusiyira tsoka iwe. Munyika ino mukore uno mazuvano, ukangoona mubhucha chete muine nzondora, huku yacho yanga iriko. Kurati wiki rinori kunadya huku akakupa tsoka. Mwari ranguwo tsime, ranguwo tsime, ranguwo tsime. Ranguwo tsime, ranguwo tsime, ranguwo tsime. Mazwana havasi kurora, mazwana kana kuchata havasi kuchata. Satata unakusangana nemota yake nemabhaluni leo. Akaiona. Nyaya utaura isiye mazwano, inyaya yako mazwano. Zviri kuitika sei kune vamwe? Ndati kana vaswera vachifushira matsima ako, tine dombo rinotipa mvura. Dombo racho ndiKristu. Iti Mwari kana nyika yaramba, shamwari dzaramba, imimi kana mabvuma inonwika. Nyika isingade, asi imi Mwari mukada ndinonwa. Shamwari dzangu dzandakaita nadzo O level pandakakundikana so, ndakanorondoka noboha kakanakiswa naKristu. Pandakakundikana so, vakadzoka kwatiri so ari maholidays ava kumaform 6 ava kuuniversity. Vaitaradza kuti university hamukusvika uko. Udofa wese kana kudzinza kwenye ndifuna kuti kunanga kusvika. Vaitaura tu language twavo. Ende ichokwadi. Bona handisandana naKristu ka. Because kana mvura munatiro yakafushirwa nevanhu, ukachera vanhu vanokufushira. But ukaenda kudombo rinonzi Kristu. Ndasangana murume wandiri kushumira anowa dombo Jesu. There was a day ndaka approachwa. Kwete nevana vechikoro ka.
nemalecturer nemaprofessor zikanzi mukuru toda kuti muye muzoti ticha imwe subject yakananzwa muchiticha yewisdom so kurati kune subject yanga iri missing ikoko asi kundinzwa yaifanirwa kuzorohwa neni ichokwadi vakandikunda vakaenda as students vakanogara mubheji ini ndakakundwa ndikatera as another lecturer bururu inonwika kunoshikika avakafudzira ndeavo kana Mwari akundipa rangu tsime sahaka arionekwe nemunhu wese wese rinoonekwa nevaitirwa nyasha chete iye paakandiwanira nyasha ndakaiona mvura. I love to share my testimony because inogona kublessa upenyu hwako ukatenda kuti Mwari anozvita because kana akaitira ininiwo hatati because ini ndandiri wese ikotori beta ndandiri wese ndatiri ikoko ndofana kuziva kunoitwa izvozvo ndokubva atiwanira nyasha tatiriko ikoko kuchiitwa zveikoko but Mwari paakaita nyasha. I'll give you this testimony. I love this one. Iyo handisiye. One day ndandiri kumba received a call. Murume andifonera ndokubva ndaenda kuofisi kwake ndokubva andiudza kuti mufana wangu ini ndiri musavada at 7 day munaiziva nayo zakisati tende zvimwe zvese zvamunoita ita izvi asi Mwari vati ndikupe stand ndava naofunza kuti istand yekumarainga zvikanzaiwa kune vamwe munokuziva unoziva unosvika paunobvunza kuti uri kurota ndakapiwa driver tikaenda kukroyi kuborodewa tikanzi chisarudza pane 3 apasarudza pauri kuda oza unoona kusarudza ka nokuti Mwari vakakusarudza tichitodzoka kuofisi takatosvika maloya ariko maafidhavhiti ari mapepa aito zvese taakungosaina wakudzokera kumba une stand paperwork yese yaitwa akuitira izvozvo akuda pacheno ndiri musavada but Mwari vati Mwari wedu anogona kupinda musavada kune vakaenda ikoko nekugona kwavo nemachima avakachera indakachererwa ndangonzi cheuka zvanisarudza pa3 yavo Mwari ngaakuitire dzimwe nyasha dzekuti unoita ngori kurota kusaidi kukune vaFiristiya avadi imwe type yesese noya ikoko but tinawo ikoko buru mvura yako vakavhara tsime unotaura ndirinonzi dombo Jesu abayiwa parutivi vamunyima mvura yacho akavaratidza kuti yakawanda ndinayo nyasha izhinji kuti Mwari vakuitire zvinhu zvako vaFiristiya kana vakavhara matsime but there is another third level yekuti bvanzi paakavhura rechitatu akati Mwari vandipa mukana to flourish. That's why David pakutuma vanhu kumvura akatsvagawo vatatu nokuti prophetically akaona kuti stime number 1 rine resistance, stime number 2 rine resistance, but tikaenda parehoboth the third well you can flourish. Nokubva varume vatatu you represent 3 wells. Go. Hama dzangu ninzwe hauna pakuya pano kuzotandara wakaipa hasi kutombofara kuti unzwe nyaya yekuti une rako tsime. Matsime evanhu anonetsa vane maconditions avanokuisira so ndaakuda kuti Mwari aite zvinonzi zvako zvanzi ndichakupa mvura mhenyu ichava chitubu mauri kuda kuti unenge wakufamba nerako tsipa pawanzwira nyota wonwa waane rako raune choice waane rako raunokontrola
Matsime vanhu haite mwanasikana. Murume wemunhu itsime reumwe. Saka uchiona hasi kuuya ane kwaari. Unoti Mwari angakushayira anonzi wako ere? Abvunza Eva. Eva haana kupfimbwa. Mwari ndiye akangoronga dhiri racho kuti Adhamu naye nemukadzi. Mwari anopa vanhu vakadzi kusvika palevel yekuti hamirire kuti Eva apfimbwe. Akati mwanangu zvinonetsa ndokupa ndini uyo mudhara. Mwari ngaakupe Adhamu wacho. Bororo kune nyasha dzekuti unopiwa rinonzi rako. Zvanhu zvinonetsa. Zvine maconditions. Prophetess angaitaura kuti pamwe pacho nonzi bvisai bhutsu, mwana patsime rinu mazoita zvakati, maconditions acho akawanda. Pakuda panonzi pako manje. Kana ukada kuchera wakapfeka magambutsu ndizvozvo. Ndepako. Moyo wangu unoshivira mvura dzeBheterehema. Tinazvo zvishuwa ufunge. Saka muFiristia akabva anotora masoja ake ndokubva kuti garirai pazvishuwo zvavo. Zvinoti naMwari unonzvera moyo. Unoziva zvishuwo zveupenyu hwako. Vakagara patsime, they are not against you. They are against your level of understanding. Nekuti already murume anonzi David akutumai ane covenant yaakaita nemukuru wedu ainzi Goliath kuti mukangondikunda vese ava vachavaranda, not soldiers. So Satani haana simba ane nharo. Vanhu vanoconfuse munhu ane nharo semunhu ane power. Saka uchiona kana ukatsama unogona kurohwa ukagumbuka, bosi kugumbuka harisi power. Wakaipa haana simba asi akatraina dhimoni nharo. Dhimoni rese rinotanga richiti handiende, asi rinozodii? Kurati training yavakapiwa kunzi utange nekuenda. Unotanga nekuti oramba ozoenda. Saka chaunofanira kuziva ndechekuti zvinoenda zvinopera chete. Nyaya yacho inopera chete. Zvekuti handiende kakaucha kemadhimoni aka. But culture yedenga ndekuti you shall be set free. Uchanwa mvura yako, tsime rako richakupa mvura. I'm sure I'm done. I need to pray. First bunch, ndakunamata nemunhu unoti Mwari anonzi wangu murume ndiye wandodawo. Unoziva kuti kune mweya wokudiwa nevanhu vevanhu. Kune wokutokaita research so uchanoti vese vanokupfimba vane vanhu. Uriko mweya iwoyo wekushandiswa. First Kings chapter 1, musikana ainzi Abishagi haana kubvira arorwa, but akanogara mugumbezi naDavid, murume wamwe wakadzi. Abishagi aigara mugumbezi ramambo, anga atsvakirwa nzwi yauzodziisa mambo, kwete kuzodanana kuzovadziisa. Tine vanhu vari kudziisa marelationship akatondora yavamwe vanhu pana. Aizve. Aiwaiziva zita chairo raakakupa. Vaiziva kuti une mweya waAbishagi. Pauri anenge achiti pay, sweetheart. Kana achiudza vamwe varume anoti painkiller. David akura achembera asi kuziya kokuwedzera magumbezi kana kuvesa moto. David inoshandisa no one so. And guess what? She was a virgin. Very beautiful when she was a virgin. But roho yake kunodzisa mwe munhu. Beauty yakasvika pamufedzi ari mugumbezi remudhara asingamudi. And mweya iyo manje ine problem one. Pari mupalasi kune vanhu vanomuyemura kunzo. Zvake ari mupalasi. Gamba imomo hadiwe. Osa kune vanhu vanokuona uri mota uchienda out so. Gamba kwateta muende ma-out chete. Mweya iwo ngauregere kubata pauri. Ndikuyambire mwanasikana. Ine nevasikana saka inondibata stereki. Unoziva kuti munhu anofidha huku dzinofungidzira kuti dzinofarirwa nemunhu anodzifidha. Nokuti hadzizive kuti sei dzichifidwa. Unowanza madimikira era. Munhu ari kukugochesa
dai waiziva kuti ane program yekuzokugocha waigara wamira izvi. Ndikutaura. Abishagi akasvika pakutembera asingadiwe, but aine munhu. Aine munhu asingamude. David ana mukadzi wakawanda. Hapana kana mukadzi wani akavolontiya kudziisa murume wake. Tinofanira kunyumwa. Kuti sei kana mukadzi wacho handifonera apopute. Ane zvaanoziva. Uyaiti rware. Chero pataenda kana nhambo yangu akambodziona kana pressure nei. Iwe wega urumo. Zvisingaiti mwejerasi zvisvino here. Haana chaakachivha ari mupalace. That's a dangerous problem. Nokuti ndwa ari muplace inoyemurwa nevanhu, but ane life isingayemuriki. Mama connections ane demoni mukati, because you are connected nevanhu vari ikoko kumusoro, but iwe hauna life yekumusoro. Mweya wakabata paura hauna basa nema-connections. Saka tino mamwe matsime vaisiwa kudzini wayaya vangoti nepabethlehem ndoroda kugarirwa. Vamwe vakadzi vese mukuchapter 2 vaiva nenhumbu dzavo vakabereka mubethlehem. Mary paakangoti ndine yangu ndakuda kubereka zvanzi hapana rume. Chamwari chine zvinozvirwisa, but china Mwari anochirwira. Rumu yakashayikwa, but favor yakawanikwa pakuti kudii vese vane vana vavakaberekera marooms. Herod wakatevera achiuraya vana vese. Jesu chakamuponesa kushayiwa rumu. Wai nokuti kudanga kwaari kunoberekerwa hakuberekerwe vanhu. Saka kwa Herod ari kutsvagwa kwaberekerwa vanhu kwete mhuka. So kune imwe favor yaMwari inenge problem nhasi. Ukaona vachifushira rimwe dzime, it was not meant for you. They are actually helping you. Kune rako rine kuti you flourish. Kune mikana inoramba nokuti Mwari vari kurutivi rwako. So paakashayiwa madhongi zvakamuitira zvakanaka. Ndo zvakaita kuti aende kumba kwaSamuel. Akawana dhongi anodzoka kumba ari a donkey boy. But paakaenda kwaSamuel akadzoka ari a king anogara pamusoro pedhongi. Mamwe matsime ari kufushirwa, don't fight them. Bible not aita akarwiswa patsime irao anga asingaite nharo, I move to the next. But I want a revelation yekuti ukaungona vangosumuka against this one, there is something better. Kune zviri nani pamberi. Usaswera uchingochema nezvakaitika kumashure. Behold, I will do a new thing. VaFiristia vanoziva kuti munhu akangowana tsime upenyu hwake hwashanduka. Why? Nokuti Joseph wakaita mambo abva mukukandwa mune rimwe tsime. Mumatsime mune umambo. Rebeka akaroorwa kutsime. Kutsime kune wanano. Kune blessing yakavigwa kutsime. Saka iwe chinovapa kunogara pamatsime. Havadi ini ndane 45 years. Kwese kwatinoita deliverance asana mudzi wadhimoni richiti munhu aende kudenga azviite, tinaye denga apinde. Madhimoni haanei denga. Ane chekuita nezvepano. Ese madhimoni anenge atinoti aroorwe, hachate, hadrive hava. Ko madhimoni anodetsekerei nezvepano. Ndo assignment yawo zvepanapo. Why? Nekuda kuti nyasha dzawakaitirwa kuti uwane denga. Une example iri pachena kune mavheka naJesu kuri kuenda. Zvokuti saka ndoko akaziva kuti kana munhu akabasa anogona kuenda futi. Why? Nekuti nyasha dzacho dziriko dzekutakura patsoka. Saka chaasara nacho to fight your life on earth. Saka kune chinonzi anointing, the power that breaks every yoke of bondage. So wakaipa hadi. And wakaipa akapinda mchechi, chechi ndio unatosaida nena wakaipa.
Zvese ndezvepano zvine basa retu kuenda kumusha kunozorora. Ndinzwa kutomirana nemadhimoni wayo. Ndavafundisa mazuva ano vanotaura zverugare zvekugarika. Ichokwadi vafundisi vemazuva ano vari kuziva pfungwa yaMwari yekubva kare. Deuteronomy 8:18, I am Jehovah God who give you power to make wealth. Besides power to chase away demons, you must possess your possessions. Wakaipa ingwa kune nyaya dzekuti dzikasagadzirwa pano ukaenda kudenga hakuna recovery yechakaputswa pano. Mukadzi akafirwa nevarume 7 vanhu vakabvunza kuti kana kudenga anoita mukadzi wayo kwaiva netsika yenhaka. Saka Jesu kudenga hakunorwe munhu. Kunoti pasarorwa panapa ngatichamise izvo rekuti zvadhakwa. Saka kuti zvisadhakwe patoda nharo, kuti yakunyaya isadhakwe pari kutoda nharo. Ufuna kudenga kuporeswe munhu nokuti akurware munhu. Kune nyaya dzisingakavhwe kudenga. Kudenga hakuna mota unoda kuenda uko. Ikasadhiraivhwa pano zvadhakwa. Pano panoda nharo bruru. Life does not give what you deserve, it gives you what you fight for. Paul achibata anoti hatirwe nenyama neropa. Statement iyo inoita kuti tinotorwa, but anodzidzisa chekurwa nacho. It's a battle, a fight. Kumuri kwa unotobva seuchizviona kuti panyika pari stubborn zvekudai. Price yeshuga kuna minister ndo price yeshuga kurova. Nyika haina tsitsi paeconomy. Aite izvozvo. Tumakoleso sikashanda achipiwa ne5 cents. Iri stubborn zvekudaro. Yakutoda kuti uve stubborn faith. Kuti Mwari zvangu ngazviendeke. Ndoda kuinwa. Kwete nguwane tsime chete. Ngaishande. Zvanzi Mwari vandivhurira tsime for me to flourish. The purpose of the world, though I not manifest in life. Aurambi wakadaro uchinamata Mwari anoita kuti zvishanduke. Aurambi wakadaro uchida Mwari anozvikona. Ane record yekuitira vanhu zvisingaitike. Life inoda nharo. Zakai ari mupfupi haana kuchinja height. Akabva pane varefu. But haana kuchinja purpose. Wakandogara mumuti ari kumberiko. Akaita rupafadzo yekutaimira. Zvinoda kutaimira. Tama kuti achirorwa naJudha pakaitwa medzi. Akanzwa kuti vari kuenda kunoveura makwa emuseru. Ndobva anohijeka kunogarira blessing muroad. Bruru, life inoda nharo. Ruth akatombondidzokerayo. Ndobva ati kwamuri kuenda ndokwandiri kuenda. Kunoda vanhu vane focus, vane nharo, vanoramba vachiita pesuwa tinoenda kuna Mwari. Waiposi kunyika hakuna iriko tatiriko. Satani haana favor anoitira munhu. Satani anesa dhimoni pachembere. Anozoona kuti anokwana. Ichembere kuti yatokura iri kuma8 years dhimoni pfe. Panokabvisa dhimoni hapana kuchaendwa ka. Anoti ngazvipere vari pama1 da. Saka takabva ikoko ablazi vaya vaita. Mwari ndiye ane rekodhi yekusimudza marombe. Satani anocreata marombe. Mwari obva aita rekodhi yekumasimudza. Kana achiti anosimudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro namachinda, zvona kuti ijuti nerombe kuzudza guruva. Because machinda haadi wotoshora machinda negasti. Saka tona Mwari vakakusumudza but your character iri kudzikisa. Why? Because anokusumudza ndiMwari anomentena kugara kwako ipapo is your character. Anosimudza marombe kubva muguruva but haazunze guruva. Shoko richiparidzwa uchizunza mairi ane dust. Uchizunza makoho ako uchisimuka uchienda mberi. Uchizunza utsotsi hwako uchisimudzwa naMwari. Urega ndiprofite muupenyu hwako. Inonzi aite.
ndo remu inoda Mwari manje. Inonzi haibude ndo remu yaanoda. Mbiri yake nekukudzwa kwake kunotangira pataipi inenge yanzi iyi hapana hapana. Iwe usada kusanga nemunhu achikubvunza kuti yes ndiwe mupenyu. Zvinongoreva kuti aite kuverengera palist vanhu vakanyorwa pasi. Statement ndezvainoreva. Ndiwe uchiri mupenyu. Dai wakatorova hako pasi pasina kamukombo. Mwari nyasha dzawo dzinokusvitsa pekuti newe unoita kurota. Kana matsima avhurwa mvura yako munyika. Anoda Jesu paakabereka mawise men akatobva kune imwe nyika nezvipo. Even malocals akasakucelebrata. The head of God is not short. Uona ringi handinaye. Nansina plan yemuchato because ndita plan ndonge mari yacho iripo. Usati nansingadi ngati nansina plan. Daida but plan zero. Somebody phoned me from UK, a certain lady. Don't want to stuwana muchiparidza kuroti kana maoko enya kana karini chichakaitika pakachate munode yatisiya kuda tutagara toda guys. Plan ndoba tino zvatoda kapana pasina plan utanga huni. Ndobva andifonera kuti ndikuda kuti muchate this month. Ini kana ndabvunza kuti muchate unotora time ayo unotora mari. Hey. Unotora mari yacho pete time yacho. Aukaita mari chozona zvimwe zvinhu asi zvekutime ndezvemari. That lady akandifonera akati chitorongai kuti vanhu vatambe masteps chitoenda munotsvaga venyu kuti unoitwa mari zvese zvinoitwa mari. Tinokasika ka. Kanonoka kwa akachinja munhu. 3 days time ndamufonera back mabills ari kuita mari yakati ipo hoye kushowground mari yakati zvanzi mangwana kuseni enda kuwestern union mari yake yese ndokubva yauya. Munhu wandiri kutaura nezvake haana kubvira andoona chiso. Akatozouya kumuchato kuti azondiziva. Kune tsime remuchato rekuti vaFiristia vanoshama kuti iyeyu about 4 months ago mumwe munhu akandifonera kuti tokunzwa muchiparidza marefu muri kurova mufundisi but kuisraeri makambokusvika here because marero amuri kuita anoita ki nyaya yacho maamuriko. Ndikati handisati ramuda kuenda here ndisi tinobvunzwa irezvo toda zikanzi chindipai passport number within 3 days zikanzi visa approved tinosangana kuTel Aviv. Ndo yaiva first time yangu kuona munhu iye takatoonana kuTel Aviv. Anga asingandiziva aiona pafoni. Malocals akasakucelebrata the hand of the Lord. Mwari ngaakonzere kurangarirwa kwako nyangwe nevatorwa nokuti mvura mhenyu yakurarama muupenyu hwako ngaibereke zvipenyu. Church kuna Mwari anoita zvinhu kwete mubhaibheri chete. Feya muupenyu mukurarama kudai so anoita Mwari uyu. Osa unenyenza unonzwa umwe chiti zvingaitika here izvo. Shuwa zvinoitika. Zviri kuitika. Ari kuita Mwari. Akatendeka akarurama ane nyasha. Chakapa murume 38 years kuramba ari paBethsaida. Aiziva kuti nyangwe pandiri zvisiri kuita but pano ndo pazviri kuitika. Ukaona mumwe achipa testimony musame environment yauri, you are in the right place. Nokuti pano Mwari unoita zvinhu. Aiwa ndinonondiwisira kana sija acheta game yekupushana muchiwira mvura. Simuka. Mwari ngakupe dzimwe nyasha. Ita imwe testimony iri unique. Nokuti vamwe vese vaipupura kuti paBethsaida ndakazowira mvura ndikazosvina hembe dzikaoma ndikaenda. Iwe unongoti ndakangosimuka pasina kana kuwira. I need to pray. Ndoda kuti there's some grace. Zekuti even vanhu vasati vakuona asi nokuti una Mwari anokuona. Mary anonzi nyangwe usina kuziva murume iye kuti unozivana nani ndamboisuspenda. Ndida kutaura Mwari anokuziva. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. Ndoda kutaura pamusoro paMwari anokuziva.
Raise your hands. Father, I pray in the name of Jesus. The same grace and the same anointing. Nyasha zekurangarira vana venyu. Nyasha zekurangarira kubva nyangwe nenyika dziri kure. For the hand of the Lord is not short. Baba ndinotaura kuvhurwa kwematsime. Kuvhurwa kwematsime. Akafutsirwa nevavengi. Vana venyu ngavachinwa mvura. Vana venyu ngavachinwa mvura. Ivi mukasangana nemukadzi patsime anodzoka muvhangeri. Baba ndiri kudeclare nyasha wese wamakadana concerning ministry ngagamuchire nyasha iko zvino. Receive the grace to evangelize. Receive the grace. Receive the power. Receive the grace. Receive the anointing. May God use you. May God use you. May God use you. Receive the power. Receive the anointing. Receive the grace. Receive the anointing. Mwari ngakushandise. Mwari ngakushandise. Ndikuda kuprofita pamusoro pevanhu. From this angle, I see God raising an evangelist, raising a woman of God. Father, I pray in the name of Jesus. Use them. Use them. Use them. Use them. Receive. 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 Help me with such people. I need to impart them the grace of evangelism. Receive, receive, receive. Receive the grace. Receive the grace. Receive the anointing. From this side. From this side. From this side. Receive the power. Receive the grace. May God use you to evangelize. May God use you to win souls. May God use you for the glory of His name. In the name of Jesus. Iwa mufangeli. Semukadzi patsime. Tsime rinotaura calling. I release an anointing. The gift upon your life. Shoko rinoti. Nekuda kwechipo. Chakabuda mayota zangu tulika maoko pamusoro. Baba nilitaura ruoko rwenyasha. Vanasikana vamakadana. Semukadzi patsime. Akafangira kuSamaria. Grenora inoda vafangeri mari. Haifriends inoda vafangeri mari. Chitukwisa inoda vafangeri mari. Shanisai vanasikana. Shandaine vanasikana. Niri kuprofita masikati ano. Patsime rino. Patsime retiofi. Niri kurelisa ma calling. My gifts. Amakachikana mari. Raise your hand. Raise your hand. Raise your hand. Raise your hand. Catch the anointing. Catch the wave. Catch the wave. Catch the power. Receive the power. Receive the anointing. Receive the power. May God use you. May God use you for the glory of His name. Reketebosha. Mantekeleboshiakata. Mante baraso. Ribashateke. Maligada baraso kota. Menta kaladiata. Ribabasha ligadayate. Menta baraso kota. Mante baraso keta. Ibebesha degele. Mantora bigada. Santakaya. Menta balada. Receive the fire. Receive the fire to win souls. To win souls. To advance the kingdom of God. Waingagite mfangeri mwanaskana. Usachka. Usachka. Mwaivanewe usachka. Ndiye akutuma. Ndiye akutuma. Ndinotaura kurambenyu. Be an evangelist for the nation of Zimbabwe. Be an evangelist for the town of Grenora Highfield. Waterfalls. Mwari ngaakushandise semukadzi patsime akawana chipo chakuporo chakufangera. Baba ndiri kutaura zvipo zvamakatyara muwanasikana. Shoko renyu rinoti munda waibva asi vacheki vashoma. Father, I pray, I unlock. Ndiri kupfinga vaFilistia vakamupa dhauti kuti vakamudana. Ndinopfinga vaFilistia vanomupa kudhauta kuti ane calling. Ndinotaura moto. Moto, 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 moto. My last prayer. Patsime pakwani kwa mvangeli. My last prayer. Yatala pamusoro pewanano. Rebecca, mukadzi waIsaac. Wanano yake yakamanifesta. Kwete nekuti Isaac aiva kutsime. Mukomana wako hasi pano. Ndatumwa saEliaza to unlock that relationship, to move it into marriage. Relationship ingairange ingori engagement. Ndiri kuramba
vafilistia vane mweya weengagement makore achifamba, mapromises makore achifamba, dhimoni rakabata relationship yako. Vafilistia ivavo ndiri kuvarayira iko zvino, fire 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 fire. Ngarorwe mwanasikana, mweya isingade wanano ndinorwa nayo, mweya isingade wanano ndinorwa nayo. Every promise must manifest. Engagement ngaichi manifest. Ndiri kutaura kuroreka, kurorwa, kurorwa, kuroreka. Gamuchira wanano yako, gamuchira nyasha, gamuchira nyasha, gamuchira fefa. Rorwa nyasha idurwe nezita la Jesu, nezita la Jesu. Receive the grace, receive the grace. Engagement ngaichi manifest. Demoni risikade mwanasikana kutawanikwe. Mwai wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemhinduro. Mwai wa Rebeka wakatuma Eliaza patsime akadzoka nemurora wa Abrahama. Vana va Abrahama nekutenda vaMwari ngavarangarirwe panzvimbo ino. Ndataura wanano, turn every promise into manifestation by fire, by power. Yeketekete marabatakasa mente parando ibasha teke malika tasaya monta parande mekataya ziketa bona kiande maluga daya sataka mente parasianda ibasha teke marazuke. Whatever document you are raising, where ndruisa zvitindo zvedenga aya mapepa aya akusatisfy na commissioner wedenga. I call upon ministering angels kuisa chitindo pa every document, every passport. Iri kutaura chitindo chekudenga. Mavisa ngachiwani kwa passport. Aya madocuments ngata kure favor, ngata kure nyasha, ngata kure simba redenga, ngata kure moto. Aya madocuments aya Mwari inotaura moto, inotaura moto, inotaura moto, inotaura simba redenga. Mapepa aya Mwari nga satisfy wenemi, nga satisfy wenedenga. Ine kutaura nyasha masikati ano nezita la Jesu upon this document. Denga ngaitinde chisimbiso chadenga, chisimbiso chadenga. Every document let it be satisfied by the heavenly places in the name of Jesus. I want men to raise their hands. Father, I pray in the name of Jesus. Makasangana nemukadzi mukamita muvhangeri, mukasangana nevarume vairedza woye mukavaita vaapostora nevavhangeri. Baba, the same anointing, the same calling yamakaririsa pavana venyu. Wese ane doubt wamakadana anoti akatarisa zvipfeko zvake paanogara ona vafilistia vari kuti hausi munhu waMwari, Mwari haana kukudana. Every element of doubt pajaya iri Mwari wamakadana, wamakadana, wamakadana. Baba, ngarangarirwe, ngarangarirwe masikati ano. Ndiri kuririsa nyasha. Makandiita muvhangeri Mwari pasina chekudya, pasina chekupfeka. Makandiita muvhangeri Mwari mukurocha, mukutambudzika. Mariye pasi pasina tichifamba netsoka mukaramba muineni nanhasi muneni. Ava vanhu venyu Mwari, tangai navo, tangai navo. Give them the courage, give them the grace, give them the favor. Ngavatange nemi Mwari, vawanireiwo nyasha. Mazuva ngazaruke nezita la Jesu. Amen and amen. You can say amen, somebody. May the good Lord bless you. May the good Lord increase you. Inwatsime rinonzi rako. Zvekuti pane vafilistia tazvinzwa, asi zvekuti mvura yakacherwa tazozvinzwa. Saka marecords ekunzi pane vasingakude, vasingakufarire, vanozodii, haana basa. Wauya patsime rekusangana nenyasha dzako. Mwari womuprofita ngaasangane nevo masikati ano.
Nyasha dzemprofita ngadzibate mumarriage yako. Nyasha dzemprofita ngadzibate pabasa rako. Nyasha dzemprofita ngadzifambe newe mune zvaunoita. Ndiri kutaura nyasha zhinji pachikomo chino kuti uri patsime nekusangana nezvinonzi zvako. Rebeka, tora Isaac wako. Mukadzi weSamaria, tora calling yako nechipo chako. Tsime ngaritaure kubudirira muupenyu hwako. Zvanzi naIsaac, I flourish in this land. Budirira pamberi pevaFilistia. Budirira muGenora, budirira muAifrit, budirira muchitumbwiza, budirira muwaterfalls. Munyika inonzi hazviite kuna Mwari wemuprofita atendera kuti zuva ranhasi vanhu vanwe mvura mhenyu. Continue to drink the living waters. May you flourish in the land in the name of Jesus. Amen and amen. God bless you. God bless you. Thank you so much. Rujane mere mere kichomberera munhu wamwari. Ita rujane mere mere, ita rujane mere mere. Ita rujane mere mere. Andikone kufuna matira evangelist. Andikone. Nditori mwana. Nditori mwana. Zamogori koko anditenderwe kubata vanhu vaMwari muno. Baba vedu tinokutendai nemuranda wenyu. Mwari vanozodza, Mwari vanoshandisa, Mwari vanopa marevelation, Mwari vanopa nyasha dzekumwa mutsime reupenyu. Vanga vachidhonza mvura kubva kutsime vachitipa, tichiona kuti zviro kwazvo iyi mvura yeupenyu kuna kwairi kucherwa patsime reBheterehema. Chinowedzerai nyasha idzodzo, wedzerai nyasha idzodzo pavanotenderera nyika yeZimbabwe, pavanopakasha masango muAfrica, pavanopakasha masango Posiros. Nyasha dzekuparidza Jesu mupenyu ngadzirambe dzichiwadzwa pavari. Nyasha dzekuparidza simba rapamuchinjikwa, nyasha dzekuparidza the power of the new covenant ngadziwedzerwe pamunhu wenyu. Tinonamata nezita raJesu, meso ekuona tsime, nzeve dzekunzwa voice retsime ngadzirambe dzichivhurwa. Tinonamata nezita raJesu, mupai materitories. May he possess his possession. Patsika ngato, pashoko raMwari patsika ngato, pashoko raMwari paisatsoka ngato. Tinonamata nezita raJesu. May his voice be heard. May his voice be heard. May his voice be heard. Kuna demoni rakati Paul we know, Jesus we know. Sharia kuti Paul angatora materitory muchimba yamweyo akaipaka muziva. May he take the territories. May he take the territories. May he take the territories. Tinotaura nyash. Tinotaura nyash. Tinotaura nyash. Turekai murimi muchende. Turekai murimi muchende anogara. Gatsoke nemvura paBheterehema. Ape Zimbabwe imwe. Gatsoke nemvura paBheterehema. Ape makereke amwe. Gatsoke nemvura paBheterehema. Ape mafamilies amwe. Mvura. Oye paBheterehema. Tinonamata pamuranda wenyu. Pasvika Mwari nekuzodza. Arambai wamuchingozodza. May the times of his anointing overflow. As it was from the head of Aaron to his feet, we declare and we decree upon him. Chengetai muri yake, chengetai vana vake. Tinonamata nezita raJesu. Davhidhi anoti ndakanga ndiri mudiki, asi zvino ndakwegura. Handina kuona akarurama achisiyiwa, kana vana vake vachipemha chingwa. 2023 Mwari, amuri yamvangera haipemhe chingwa. Vana vava havashayi zvekudya, havashayi mari dzekuchikoro, mudzimai wavo havashayi chekubika. Tinonamata Mwari wavakarurama, the God our supplier. Takutendai takuongai muzita raJesu weNazareta. Atesa titi amen. Tuombe Jesu.
maoko. Thank you so much, Evangelist. Arokudanga kuitire zvakanaka. Omberai maoko. Omberai maoko. Ndinoda kumutenda Mwari yenyu. Tinoda kusvika panguva yatinogamuchira Prophetess Chikuwa. Andigone kunamatira vanhu vakuru. Amen. Kukoka kwatinenge tavaita kuuya pano nyange wakawana paine vanhu vakawanda hazvirevi kuti ndaamukuru. That's what my father Apostle Chaka has taught me and is still teaching me. Saka handitenderwe kunamatira vanhu vaMwari kuvabata musoro. Amen. Tinoda kungotenda Mwari vashumira. Ndaitirwa zvakanaka. Ndanyasonzwa kuti Mwari vari kutaura panapa. Amen. Ndanyasonzwa kuti pane zvikuitwa naMwari. Saka tinoda kuvatenda. Regaingosiya nguva ino kuna Prophetess Chikuwa Chimanya. Takutovhara gomo redu ndivasire vauye vachiita in 2 minutes. Hallelujah. Ndine madzimai vasikana